Zifa suspends Magaya Heart Stadium. Hazvina kumira zvakanaka vakomana. Chinhu chiri kundiitira fani panapa ndechekudai so guys. Muri kureva here imimi kuti iri kunzi stadium yakasuspenda nekuti hanzi haina zvimbuzi zviri chinchi, haina zvimbuzi payakalonjwa paya paya. Saka mutoona kuti zvinhu zvese zvakuitika muZimbabwe, payakalonjwa vanga vasina kuona kuti hapana zvimbuzi panapa kuti izonzi yavhurwa yaitwa official opening. Iye achiigadzira akatonoenda kuhurumende akatoti ndapedza, chiuyai muite official opening. Ichibuda chinzi hanzi ndakatenga machemba aya aidhura ichinchi, asi machemba acho ndedisplay, ashande. Izvi zviri kunzi haina zvimbuzi, saka yambonzi yasuspendwa ne, you know what, vanhu veZimbabwe munozoita kuti ngezvitenga hameno hameno. Timu rimwe munoembarasa president wenyu. It's embarrassment kuna president because rinonzi president, saka haana kunyatsorowa check up yakakwana iri kuona kuti chinhu hachina nigirikini, hachina zvimbuzi zvakakwana. Pane timu rinoshandawo nemukuru wenyika, vanofanira kutoenda before president vatouya kunolauncha, votanga vaona chinhu chechiya, voongorora, voona kuti zvaita. And hapana pekunzi maZimbabweans, kana tiri vanhu vane common sense dzakakwana, tonzi tacelebrata kuti stadium yaMagaya ya yasuspend. Ukaona uchicelebrata izvozvo, uri zongororo remunhu, haunyatsofunga mushe mushe brain dzako. Zvinhu zvinotorwadza because munhu wese kana une pfungwa dzakakwana unofanira kunge wakatocelebratawo kuti Magaya agadzira stadium. Mastadium munyika akuwanda. Hazvinakidze kunzi Zimbabwe penenge ichitamba iri kunzi iri kutamba iri paground, iri kutambira home ground rekuSouth Africa. Hazvimake sense izvozvo. Even pamandire mune muchinzi nyika inonikirwa neve nevayo ndo ipapapo. But nyaya iripo panapa ndeyekudai so, zvese zviya zvakomana ponzi mukuru wenyika, ini nyaya iripo ndeyekuti mukuru wenyika, it's an embarrassment kwaari kunzi akavhura chinhu chisina matoilets. Zifa ndo yakutozviona kuti hamuna matoilets, takutochisasuspenda ground iyi.